Zvinhu zviri kuitika Zimbabwe, vanhu veZimbabwe muchiri right here mushoshoa. Ipapa mukuti taurira kuti zoni izvezvi Weekend Chivhayo aenda kunoroora bhebhe rake kwakuenda naro kuState House kunoratidza president. Ndo baba vake here. Haana mhuri here kana mafamily members ekuti aenda achinosvika achinovaratidza kuti zoni ndiye mukadzi wandaroora. Oenda kunoratidza president. Ivo president vanotanga vasinawo kana zvimwe zvinhu zvekuita, vanotanga schedule inogara iri free. Ndo zvimwe zvazvo zvinozokonzeresa pamunozoona vakutoshandiswa chinzi vari kunokomishina chibhorani. Navo vakunoatenda nyaya dzekuti munhu aenda kumarooro. What's so special about mukadzi wake zvokunzi anonzi anopinda pajuti rekunzi ari kuenda kunonzi ari kunoratidzwa ningirikeni kuState House. Zviriko here izvozvo. Ofisi iyoyi haina zvimwe zvinhu zvekuita here. Hatisi kutombofara nezvinhu zvakadaro. Waroora, it's okay, it's fine. But zvekuti uende uchinoratidza president mukadzi wako uchinoningina, it's unacceptable. We don't accept such nonsense. Hatidi, hakuna zvakadaro. Haungambonzi kana wane mari because wakuita zvinhu zvese. Aiwa, ndo nyaya dzatiri kuramba. Ndo nyaya yezvigananda iri kutaurwa naChiwenga yacho iyoyo. Chiko chakadaro icho. Aiwa, Chivhayo yafanira kunoroora nhasi. Aiwa. Saka inonopiwa mari yekuroora. Ndo saka panozonzi ari kupiwa mari pepe yekunzi. Zviriko here izvozvo. Ndo panozonzi zvakadhakwa.